kweduno mabuja tauya ano nhau dzokugumisira mumwedzi uno waNyamavhuvhu kaiti tandeno kunyepai papa nhau dzanyasi zeki yagoti iyo iri kudaba zvokunetsiwa kuti iburitse mapepa V11 ayagoseenzesa kuburitsa zvakaburika musarudzo watiyo mutemo unotimanikidza kuti tiburitse, saka tiri kuburitsaba. Vanhu vadoko vari kundoti imi kana muri bechekuika itai buritsai pachena zvizikanwe kuti makasvika sei pamakasvika ipapo, kuti muratidze vanhu kuti muri bechekuika. Heno mabiya angu kuti wachazviterekera chere. Apa Ibbo Mandaza izvezvi atotanda kuparura rimwe bepa repadande mutande rokukurudzira SADC pabodzi pono AU kuti wauye munyika koisa inonzi hurumende yokusanobata simba Transitional Authority. Ipapa parikaiti kuona kuti zvinoburika chere kana kuti zvinogoneka chere. Ari kureketa kuti kana ikaisiwa iyoyo hurumende iyoyo yokubata masimba yobva yaita zvokunhadzirira sarudzo mumwedzi isingapfuuri mitanhatu, rekaitione kuti vachazvibvuma chere kana kuti paribe anozvibvuma izvozvi. Rekaitione tinoramba takandoringa hedu. Wamunangarwa izvezvi watotanda nobato rawo kuitana makorokoto. Wendo huno aiwa tinochionerera izvezvi womaovheti nomatunhu akasiyana-siyana wari kuita kuuya kuState House kuHarareko kuti makorokoto wamunangarwa makahwina, makorokoto wamunangarwa imi zvakaita kuoma. Zvibodzi zvoka nokutoti kana mwana auya obva akorokotedza bambo wache kuti aiwa makuona maita matitengera zvokudya, makuona maita hede, rekaitione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Wotimupa chedu wagoreketaiwo kutoti ZEC wari kuita mutsepwede iri kuramba ichindoenderera mberi. Kwaipapa manhamba wanga watinyepaye kuti ZEC yakavhiringa munzvimbo dzokuvhotera dzinoita 40 maconstituency. Kwaipapa wanhadzirisa achinyararire zvawo manhamba yacho. Heno kuti wari kumboya nhadzirisa achibvepi, pokare kuti awakanga waburitsayo wainge wayaboyepi, pariba ari kuziwa. Asi ticharamba hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda nokutoti ipapa kana zvikaramba zvitanikiwa kudarika zvimwe zvacho wachapezera waakubenhutsa zviya kana kuti zvaakutotadza kutoringisika zvisvinu kumiridzika zvakanaka. Saka ticharamba hedu takandoringa kuti vanenge vachizvipedza sei izvozviwo ZEC iwowo. Judicial Services Commission wanga wakaita kupina Jakwerini Sande iye gurukota iye Sevia Kasukuwere nokureketa kwache kuti wanga waribe kuita tusvinu pawaitonga nyaya dzakasukuwere. Apfekedziwa juzi riya rokukumbira regerero, apologies pachirungu. Zvakaita kunyangara. Kwai unobva watoona kuti wanga watoita kumupina zvokuti wanga wada kutoti watosvike pakutomubisisa kutoti areke kugoita gwetapo kare munyika. Unobva waona kuti vanhu vavo waribe kana chisvinu. Asi tinoramba hedu takandoringa muitekereri wezvinhu kuti unenge wakaperera papi. Tiri kudaro zvedu munedzomataredzi ipapa Ignatius Chombo chiribe mhosva uya, hachiribe kana nyaya ibodzi iriko kumatarodzi mhosva uko. Wabiyedu zvavo wabiyedu idika akutotekaira achiribe kana chibodzi chaari kunenedzehwa uko. Kwaye zvese zvouori zvaainzi agoita zviya aiwa panga paribe saka mbani achasara manje, nokuti vanhu wese wakanga wasungiwa mazuva mugabe iwayo wese wari kundotakanihwa mhosva wari kundonzi iwe uribe aribe. Saka kureketa kuti Jonathan Moyo, Walter Muzembi naye Tyson ndowega newainge waino mhosva naJuau. Hede rekaitione peno iyo wachatakanihwawo ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zviperera. Mune imwe nyaya iri kuhwadza, wagari wokuhwange izvezvi wari kuchema chaiko. Kwai howe dziri kuramba dzindopfa mutukohwa twese turi munyasi modzimba dzawo, howe dziri kundopfa. Ipapa zvokutoti wakutokwana notsau. Kwaika wari kuchera migodhi yomarasha, heno izvo wari kudira mumvurayo zviri kubva zvaita kuti howe dzipfe.
unobva waita kuona kutoti paita kunyangariwa. Vanhu vanenge vakutochema kutoti tsawo yonyama tichaiziva iyi ichaita kuti kuwadza hwendo huno. Saka rekai tigoona kuti zvinenge zviperedzeka sei ipapa. Asi tiri kuramba tichindoti daiwo ema waita tusvinu pokare nheyo wari kuchera marasha okuhwangeya dai wachera zvakanaka zvireka kuita kuvhiringa vhiringa zvakanyanyitsa. Mazvionera ka kutoti sarudzo dzapera hwendo huno zvaningisika nokuoneka nonyaya yokudzimiwa kwemagetsi. Kuenda chaizvo magetsi aya achiri kuita zvekutamba nomunhu. Hino hwendo huno kuti zvichapererepi? Kana kuti ichokwadi kuti wari kuda kutoti waingidzire kuyaendesa? Hino ticharamba takandolinga tichindoimba kuti anochimbidza abenhuka paanenge aendapo, nokutoti zvino hazvaita kunyanya kunyangariwa. Nyasi wamunangarwa wanga wariko kuSABI kumugodhi wechicheriwa choLithium wari kuparura ikweyo zvaiwakiwa nomugodhiwo. Wagotoreketa wakatoti aiwa taakuenderera mberi nobudiriro zvokuti nyika yese ichange yakufara makuno kuno yano. Hino kuti zvakambotadzisa nyika yese kufara chii? Kunyange ipo pawakahwina vanhu vanenge vachizivawo zviri kuitika. Rekai tinoramba takandoringa kuti wachazvikona chire zvawanenge wachireketazvo kana kuti panenge pari bemu. Kwaika hurumende iri kuramba kuti kambani yotonga tuhurets itengese kambani yayo kuZimbabwe kukambani yokuTanzania inorima shuga iya. Ipapa hurumende kwaiyagoti iyo ndo irida kutenga kambani yotonga tuhurets wachisenzesa mari yohomwe yoSovereign Wealth Fund. Rekai tigoona ipapa kuti zvinoita zvichaita chere. Taakundoimba kutoti wakomana hurumende idai yachinja nokutoti tiri unoziva tese zvawanozondoita kana wakange watenga zvawatengazvo makambani ese zvawanozondoperera kupfa paribe kana ibodzi inoramba ichirarama zvisvinu. Hino kuti manja yawo chere kana kuti chii chawo chinoita kuti zvidando asi zvinoita kuhwadza. Saka rekai tigoona kuti zvinenge zvichiperera papi ipapa. Asi kwaina George Guamatanga tiri kuda kutoti mutengese kambani yoshukayo kambani yokuTanzania. Tiri kuda kutenga ndisu. Hino kuti mari yacho vanowapa chere ipapa iyo nokuchema kwavanogara kuita kuti kwaribe mari. Tinenge takandoringa hedu kwazvinenge zvichienda. Mapurisa azoburitsa mazita owanhu waya wakagwarashiwa notsaona nozuro mugwagwa wokuenda kwaMutare kubva kuHarare. Kwaiwanoti Walter Marimo, Silas Watch, Divine Watch, Gatawa Shadrack, Songore Masiiwa, Desmond Makoso, Kenneth Mbewe pabodzipo na Andreas Gondolosi. Mweya yawo dai yazorora murugare. Kwai hurumende yedu yakabatsirwa anoita zvokuringa zvomhuka dzomusango kuerenga kuti tinonzou dzakawanda sei. Zvikaburika kuti tinonzou dzinosvika zviuru 65,000 65,000 apa nzvimbo inobata Zimbabwe, Zambia, Malawi, Botswana, Namibia kusvikira kuAngola noZambia. Kwai nzou dzinosvika 220,000 zviuru 200 chaiwo ano 20 220,000 dzonzou. Ndisu takaita kutakura chaiko. Asi pazviri papa Zimbabwe noBotswana ndo dzine dzakawanditsa pfuura vamwe wese. Hurumende yedu yanyadzisiwa kuAmerica kuku yajiwa nonyaya yange yakada kupikisa iri kunzi ibhadhare mari inoita mamiliyoni omari ekuAmerica 400 million kubhadhara warungu wayanga yakatorera ivhu munguva yojambanja iya. Hino kuti tichaipedza chere chikwereti chakadandi ichochi. Ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvidini. Kaitiringe dziri kuitika pasi rese. MuJohannesburg mahwadza nyasi. Wabi yedu wagwarashiwa nomoto apo patsvaimba inochengetiwa
wana mai kunyanya wanenge wachitiza kubhinyiwa nokutiza kuvhiringidziwa kwawanenge wachigara. Pakaita kunyangara ipapa vanhu vagwarashiwa kureketa kuno waakusvika 41 74 pachirungu. Tikundoti mweya yavo dai yazorora murugare. Wamwe wacho ngokwedu kuno kuZimbabwe, wamwe ngokuMalawi, ana chimwene unobva waita kumugwatsitsi wakomana zvakaita kunyangara. Apa iwo vanhu muSouth Africa pamuromo kamuchacha chaiye unobva waita kusaya kuti kohokonai kuita kudando kutotanda vanhu ivava vanhu varibe mapepa wese wati kana anoapiwa anopiwa pamukana wekuti acheme kana kufunga mubiya acho apfa. Pakaita kunyangara chaiko. Tikundoti mweya yawapfa dai yazorora murugare. Apa kwagonziko masoja okuSouth Africa akutonhadzirira izvezvi kuti aende kohwisana nemakorokoza. Makorokoza muSouth Africa anopfutwa varume, pfuti dzacho dzakatoita kunyangariwa chaiko. Hino kuti zvichaperera papi ipapa tinoramba takandolinga kuti zvinenge zvichienda nokupi. Nyasi kwanga kuri kuburika mavhidhiyo kamumukuru Gabon abatiwa kuti makutukutu omari anga ainawo varume. Munhu mubodzi anoita makutukutu masutukezi kwete ombasha omari akaita kutsindirwa nomari. Wabiedu wanobva wazoita pfini yacho kuita kuinyanya kwaari mari aiwa chiromba inoerengewa ba iyoyo inogara iri mumabhegi nomabhegi undotakura bhegi achida mari undotakura bhegi zvakaita kunyangara chaiko. Tikundoti wakomana dai waita tusvinu. Kumari waita kupona izvezvi wabatsirwa noRussia yaramba kuti kuisiwe zvimwe zvirango zvoupfumi kuhurumende yekumari yomasoja. Ticharamba takaringa kwazvinenge zvichiperera. Apa kuBritain kwaiwana chiremba wachiri kubva kuchikoro waye majunior doctors pachirungu waakutoda kuenda pakuramba mabasa nonyaya yekuti wada kuingidziwawo mari. Ndopamunoona kuti chiri kwese chaiko. Asi rekai tinoramba takaringa kuti zvinopera sei. Tiri ipapo zvedu kwanyasi rekai tidipfa meso mabujandini wenyu Mhanduwe WeNhau